So mamadhutere vari kunzi is now a changed man since mukadzi wavo gave birth. Hence things have changed. Vari kurara havo pamba every day and vemagirlfriend vari kunzi vakasiya. Recently he posted a video playing with his kids and Madhutere looked very happy. She was smiling and vana vaitonyatsoratidza kuti vari kufarawo nababa vavo. I'm so happy for them despite what people are saying about them. Hazvisina basa zvekumboti vakahura vakazoita sei. Hanzi nemwe panapa kuhurirwa nemurume kwakaongoma shuwa ukamuona achitamba nevana so ungati ari innocent. Chikuru ndechekuti Dhutere akadzokera kumba kune mukadzi wake nevana. Zvimwe zvese izvi aiwa tozozviona pamberi apa akazotiza futi. Apa vanenge vakatenga imba nyowani. Mumba mavari umo kunyatsoratidza kuti makanaka than kuya kwavaimbogara. Kana kuti vakachinja property, I don't really know what really changed, but the whole house looks very changed. Iyo 150,000 yeye vanenge vakaishandisawo zvine musoro. Because hazvizodawo kuti wakapiwa mari uchiri kungogara mumba mako mamusingaite also. Because Madhutere vailojaka vanga vakusara vachiloja nevana vachinzi pane imba yavo yavasati vapedzisa kuvaka. I don't know what was just happening. Vanenge vakambonzi vakamuvha kumba yacho isina kupera kuvakwa here. Zvaingoitika zvanhu zvakawanda nguva yacho yavanga vakaseparata. Dhutere nemwana aiwa vari kunyatsoratidza kuti vari kufarira mwana. Dhutere vari kutamba nemwana vachiita sei kunyatsoratidza kuti mwana wayo vaiti hasi wavo vanenge vakazoaccepta. Hanzi iyi effect yachivhayo. Hanzi panapa anonzi chivhayo iyeye anokupai kugara mese muchida musingade. Life no balance. Hanzi life got no balance. Muchivhayo ndiye akaita kufosekedzera vanhu ava. Hanzi chamakagona kudzokera kumukadzi. See how you are all glowing, happy family and may blessings continue following you. Angakuita seiku vanhu vakapiwa $150,000. So there's no way yekuti munhu wapiwa mari yakadaro nyange ini ndotonofeka chete rudo kumukadzi yeye. Tatoona kuti ko zvatinotodanana ko zvainge isiri mari yanga tatisina zvedu. Hanzi marriage was successfully restored by money from chivhayo. Mari yakaipa akomana yekuva street advisor makabva matsveta. It's too early to celebrate comrade. Amen oti weduwe amen. Vatadza here kucelebrate mwana wamudiki, votadza kucelebrate life yavo here nemukadzi wavo. Hanzi nemwe panapa makwirirana here namadam o makungogarira mari yaweekend. I don't know why people still feel like they are living life yavo because of chivhayo. Vakadzokerana because of chivhayo. Dhutere hachahure because of chivhayo. Zvimwe zvacho soka I feel like tinozonyanyisa kuvanyanyira vanhu ava. Regai tivasiye vararame life yavo timboona kuti vanosvika kupi. Zvikatadzawo kuita zvikaenda nepamwewo tozozivawo kuti shuwa mari yaiya ndo yavanga vadzokerera kumba akuhura akuita sei. Good news is murume ari kunzi aiwa haachaite zvezvekuti aimboraramba oregera because even pavakapiwa mari ndo zvaaiita. Dhutere ainzi aita gumbo panze vatopiwa mari yacho maweekends asingarari kumba. But now that people are testifying kuti aiwa zvinhu zvakachinja. Let's just hope it will continue like this. Hatidi vanhu vanenge vachizoti pamberi apo zvinhu zvakazoenda nepamwe apa Madhutere vane vana 4. I think 5 newavo. If I'm not mistaken, vana mwana wavo iwo Madhutere muhombe. Then Dhutere ungati vane 3. Saka inenge 4 vana vavanavo. So it's now a big family. Haichaita kungosiya. Kungoti waenda kwadai. Vana vachiri vadiki futi Dhutere amenoti aizvifambisa sei. Vana havachadi vanenge vachida baba vavo padhuze. Vanhu vanenge vachitokanganisa vana mufunge zvinenge zvichiitika izvi. Shuwa munhu anokanganisa tuvana tudiki toita confusion kuti ko baba vari kupi. Vozokura vapa votozonzwa kuti ava baba venyu vaita basa rekuhurana nenge zvinhu zvacho. So let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Vasati subscribe, please make sure that you're subscribed. Road to 50,000 now. We are sitting at 30,000. Please ngatitei tichiita. Tell your friends to tell their friends and also share this video.